Deejay Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is Deejay Holy, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, toanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Manje handisi kuda kutambisa nguva. I just need to address nyaya yaota Magaya. Tikamuti prophet tinenge takutotaura zvisiri izvo. Anonzi Water Magaya, murume wamuri kuona ari pascreen apo. Water Magaya akafunga nemusoro mudiki. Afunga nemusoro mudiki ndo zvamupinza mumatambudziko muzuva ranhasi. Zvenyu zvekuti munouya kuinbox kwangu muchitaura kuti touch not the anointed, chakazoti miswai vanhu imimi, chimbomirai kuita chitsaga chamunenge muchiita. Ndakataura kuti gore ra2026 igore rekusvinura, igore rekuonera, igore rekudongorera kuti uone zviri kuitika. Under normal circumstances, hapana munhu anongouya otongotanga kutaura kuti iwewe wakandibata chibharo. And hauya ari 1, vari kuuya vari 4, vari kuuya vari 5. Vamwe vakabhadharwa mari, vamwe vakatyikidzirwa, vakatiza munyika, vamwe vakasvika pakupfuudzwa, vakaurayiwa. Nyaya dzamagaya tinadzo, tinodzifambira each and every day on this platform. Saka iwewe unoda kuzouya uchititaurira kuti munhu waMwari ari pakuedzwa. Kupi kuedzwa kwaari kuita? Magaya akafunga neblambi, ende ndo yamusvitsa panguva inoi iyi. Hakusi kufremerwa kuri kuitika kwesoko. Ndinokumbirawo vakomana vanotora nhau, vari kuda kutsvaga support, vari kuda kutsvaga mari kuna Magaya, vari kunyora tunhau twekuti munhu waMwari aedzwa, munhu waMwari akamakwa kunze uku. Hakuna munhu anongomuka makuseni ombatotaura kuti ndarepwa nanhingi. Magaya akaita femu, akaita mbiri achiri mupana wechidiki, namanje achiri mudiki, ende tunhu anototuda, zvinhu anotozvida. Ewe, usatambe nekuti unenge wakaunganirwa nenjapisi dzichikuti papa, dzichikuremekedza. And then iwe watarisa mukadzi wako waunaye mudheni, unobatwa nemweya weruchiva, womba watotanga kurova kinyoto. Mazuva ekutanga zvinenge zvichinakidza, zvichifamba, zvichiita, uchibhadhara mari, uchiita sei. But mari yako inozosvika painosheka, painopera. Handisi kuramba kuti Magaya pamwe ari kufremerwa. Anogona achifremerwa ne1 or 2. But nyaya yacho yaari kufremerwa inyaya yekuti akarova poto. Arova poto, haana kuzobhadhara mari kana kuzoita zvavakange vawirirana. Magaya akabata chibharo mwana ane 17 years. 17 years. Mwana kusvika pakubata nhumbu. Magaya kutenga preparation as a way of supporting the baby. Vabereki vemwana vakati, prophet vane moyo wakanaka. Prophet vaitira izvi kuti vabatsire mwana
akazotaura kuti mwana iyeyu wandinaye ndewamagaya. Chasara kuti tingoenda ku-DNA chete. DNA ndio ichangoprova kuti ndewamagaya here kana kuti haasi. Magaya is a conman. Magaya itsotsi. Magaya imbavha. Ndati ndiuye nditaure nyaya iyi once and for all. Musauye muchitaura kuti hanzi yeye ari kufremerwa yeye chakazoti. Magaya akataura kuti ane mastands aakatenga, ane land yaakapechesa, vanhu vachapiwa mastands bhadharai mari. Ndiudzei mimi muri kuenda kuchechi kwaMagaya, vangani venyu vakapiwa those stands? Vangani venyu vakapiwa mari yemaprojects amaiita? Magaya imbavha, ticharamba tichizvitaura, ende hatisi kuzomira kuzvitaura nekuda kwekuti iwewe wabhoekana kana kuti waita sei. Magaya akafunga nemusoro mudiki ndo wamusvitsa paari muzuva ranhasi. Zvenyu zvekuti hanzi yeye akakumbirwa mari yekunzi aende kwaMutare asapote ZANU-PF vaazoramba ndo zvamusvitsa paasvika apa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Magaya is the only prophet in Zimbabwe ane nyaya dzerepi dzakawanda. Fredani yake yaakaita ene zvaakadzikama. Vamwe vese ana makandiwa vane dzavo nyaya dzavakapara bade zvino zvavakadzikama. Ende ukada kuona maprofeti anotoziva kuti tikasapota musangano weZANU-PF mhosva dzedu hadzifukunurwe. Tikaramba tiri loyal kuZANU-PF mhosva dzedu hadzina anotaura. ZANU-PF yauraya nyika yeZimbabwe. ZANU-PF haisi secret iyoyo kuti kuZANU-PF kune mhondi, kuZANU-PF kune varoyi, kuZANU-PF kune mbavha. Wona munhu achitaura kuti hanzi azotaura because of corruption. Who is causing that corruption? Ndiani ari kuita huori iwowo? It's the same people who are in ZANU-PF. Saka ngatisade kuhwanda nemusangano weZANU-PF, ngatisade kuhwanda nezita raMwari kuti yeye munhu waMwari ari kuedzwa, munhu waMwari azoita zvakati, munhu waMwari haadai so. Magaya kurepa akarepa. Haisimbori secret iyoyo. Nyangwe akatonyora sei, akaita sei, kurepa akarepa. Mwari ari kumusoro kudenga aimuona achirova kinyoto, akaramba anyerere, akafunga kuti Mwari haaone, akafunga kuti Mwari haazive, akafunga kuti Mwari haafunge. But Mwari haakotsire, ende Mwari haasi wekumba kwenyu, Mwari haasi weku-PhD. Mwari ndiwe munhu wese. Zvese zvaunenge uchiita pakawanda zvinozongobuda pachena. 4 counts of rape added pamusoro pemamwe macounts aanawo. 70 plus cases of fraud. Iwe vanhu vakatengesa mombe vachienda kunoita maproject aMagaya. Chembere dzaibva kumamisha uko dzichiuya kuti tiri kuenda ku-night of turnaround. Vabvunze izvozvo kuti life yacho yakachinja here. Chii chakachinja besides kutowedzera nhamo? Magaya akatakura nhamo dzedu tese akaenda nadzo kunhirini kuIsraeri. Pane chakachinja here? Magaya akagadzira mushonga wemukondombera weHIV uri kupi? Why asina kusungwa pese ipapapa? Right now totanga kutaura kuti hanzi yeye Magaya ari kupomerwa. Kana munhu waMwari, hanzi kana papa vako vasina kana kumbobvira vaedzwa, vasina kana kumbopomerwa mhosva, ziva kuti vakazvituma vega. Magaya uyu haana kana chinhuwani chaMwari chiri paari uyu. Haana kana chinhuwani chaMwari chiri paari Magaya. Magaya is a conman. Magaya itsotsi. Magaya munhu akaonera kuti vanhu vemuZimbabwe takadzungaira. Tinonzwa kutya ende tinomva tazvininipisa, tinomva tavhunduka tikanzwa izwi rekunzi muprofita kana kunzi Mwari. Yeti Mwari wacho anotaura mumagwaro kuti tsvagai inini first. Hazambonzi endai munonditsvaga kuna profeti. Ene zvakutosimbisa profeti Magaya kupfuura Mwari. Zvakanzi tsvagai umambo hwekudenga kutanga. But right now people are desperate. Unoona vachienda chinonzi I declare, hey you receive, hey chakazoti. 2026 vanhu svinurai.
ndati ndingoya ndikuonesei once and for all panyaya yaMagaya. Don't come to my inbox muchitaura zvinhu zvakadhakwa. Magaya akaita mhosva idzodzo, nyangwe akanzi nematare edzimhosva haana mhosva, but one day ruoko rurefu rwaMwari neziso raMwari richaita sei? Richamusota. Ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje, ndonyaya yandauya nayo kwamuri kuti ndikuratidzei, kuti ndikuudzei kuti Magaya imbavha. Magaya is a rapist. Magaya is a fraudster. Akabira vanhu mari. Magaya ane zvikwereti zvavanhu zvakawanda. Magaya. Saka zvenyu zvamuri kutaura izvozvo, pusai kuchechi kwenyu pamaplatforms edu anaya, musauye zvenyu muchitaura zvekuseri kwembudzi. Aiwa, ati believe zvinhu zvakadaro. 2026 takavhura maziso, takasvinura, ende tiri kuonera, hatisi kudzokera kumashure. Ndonyanga ndifamba nayo zvamanje manje. As for me, Deejay, and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.